The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Ngoma Givi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tauya kumaraini kwamuri. Tikurukure tichitandara tese ikoko. Right. Kumaraini mungomaka ndokwatiri kudzidza nyaya yekuti mweya yetsvina. Mweya yetsvina part 6. Ndo yatiri kudzidza iyo mukoma. Vhesi rekutanga maakuriziva. Even vateereri tikadai tabvunza vateereri vaitokudza ivhesi racho. Ichi Efeso 6 vhesi ya 12. verengai mukoma. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navane simba, namadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Hondo yatiri ihondo yepamweya yatiri kurwa nemweya yetsvina. Yatinoti mweya yetsvina ndo mweya yerima, ndo mweya yakaipa. Evil angels ndo mademons. Zvese zvakadaro hanzi vane masimba vanobata mweya yerima. Saka vaine simba rakadaro havakunde simba raJesu. Zvinoda kuti zvibva zvazikanwa tiri kumaraini kuti pakaita nyaya dzatiri kuti zvinenge zvine mweya. Tiri kumaraini vanhu ngavarege kufunga kuti saka we are nowhere. Alright. Kungotsanangura kweBhaibheri kwekuti tigare tiri wondi, tisave casual. But kutsanangura kuti vabati vane simba hapasi kuda kuburitswa pfungwa yekunzi they are invincible. No. Pada kungoburitswa pfungwa yekuti bedzi we should be on the lookout. Otherwise vane simba rinokunda redu vanhu. Yes. Asi harikundira Jesu. Asi harikundira Jesu. Saka izvi neizvi mukoma toda kuti tingoona mimwe minana inoitwa nemweya yetsvina tiri kumaraini. Alright. But end result yacho paine kunyepa. Saka tiri kubatanidza minana nekunyepa. Toona zvazviri kukonzera kumaraini. John 8 verse 44. John 8 verse 44. Imi muri vababa venyu Diabolos, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga. Haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Kana makabata chidzidzo chakapfuura mashure mweya yetsvina part 5, takaburitsa pachena kuti the devil anotaura zvinhu zviri correct, but he doesn't say the truth. Alright. Anotaura zviri correct, but it's not the truth. Kurava kuti anotaura zviri kuitika, asi haisiyo zvokwadi kana tiri mushoko raMwari. Yes. Anotaura zvisingakutungamirire kugadzirisa ukama hwako naMwari. Anotaura zviri correct asi zvichitoita kuti ubve pamberi paMwari. Saka inonzi zvokwadi kana tauya mushoko ndiye inotungamirira munhu kunomuita mutsvene. Toda kutarisa some of superhuman activities emweya yetsvina 2. Okay. Superhuman. Kurava kuti zvinhu zvisingagonekwe nevanhu. Zviberekerwe. Zvinoitwa nemweya yetsvina. Nemasimba. But zvekuti tikasangwarira kuseri kwacho kune kunyepa. Kunotibvisa pana Mwari. Kune kunyengera. But tiri kumaraini. Alright. Toda kuti tidzoke kumaraini. Ngatitenge taona simba rine ngirozi dzaMwari. Ndose musimba rine ngirozi dzaSatani. Okay. Kungoti dzaSatani hadzidi kuchengeta mitemo yaMwari, hadziteerere Mwari. Ngirozi dzaMwari dzinoteerera, but pamasimba dzine masimba akafanana. Pana mabasa 8 verengai verse 39 to 40. Mabasa 8 pavhesi ya 39. Zvino vakati vachibuda mumvura,
mweya washe ukabvisa Firipo, muranda akasazomuonazve nokuti akafamba rwendo rwakaachifara. Asi Firipo wakawanika paAzoto, akapota nyika achiparidza evhangeri pamaguta ose kusvikira Kesaria. Minista uya wefinance wekuethiopia, muranda waKandesi, Kandesi ndiye aive mambokadzi wekuethiopia, ari kubva kujerusarema kunonamata. Ari mungoro achienda, Filipi akanzenda pangoro iyo ndobva vadzidza Bible. Saka Mwari aive neshungu dzekuti munhu mukuru akadai asadzokere kuAfrica asati abhabhatidzwa. Saka vadzidza anzwisisa zvikanzi mvura iripoi. Ndinotenda nyaya yese yatadzidza zvikana Filipi kana uchitenda shuwa unofana kubhabhatidzwa. Imboudza ikavateereri, tinovateereri ngoma vari kungonzwa zvidzidzo asi havadi kutora danho rinovaisa mukuponeswa. Right. Imbotaura ipapo ngoma. Mashoko akataurwa naFiripo aya nemuranda waKandasi ndechokwadi. Kana wanzwa chokwadi iwewo kwanyatsonzwa kuti ichi chokwadi china Mwari ichi. Ende wonzwa shungu dzekuda kuchitevera. Kudzidzisa kweBhaibheri ndikokuti enda unobhabhatidzwa. Rubhabhatidzo ruri correct. Rwuya rwatwakadzidza rwuya rwokuenda pamvura zhinji wonyodzwa kamwe chete. And like our ancestor sateteguru wedu iye muranda waKandesi aiuya kuno kuAfrica. Ndo shungu dzina Mwari kuti vanhu vekuAfrica tibhabhatidzwe titende muna Jesu. Nyaya yevhangeri haisiye Africa kunze. Mwari ane shungu nesu. Hanzi abhabhatidzwa mugoma. Vakubuda mvura. Baptism inoda mvura. Vakubuda mvura mugoma. Hanzi Filipi akanyangarika. Mweya wakamubvisa ipapo. Chiri kunzi mweya yapo ingirozi yaMwari. Uya kwakutotarisa kudai so. Munhu uya ari kubva andibhabhatidza. Ndobvatozona kuti aiwa hapana munhu pano. Kwakupinda mungoro yake kwakudii. Kwakuenda nerwendo rwakaachifara. Zvekuti munhu ashaikwa akati ameno pamwe ndozviri vanhu vaMwari. Chero ini nyaya yangu yadii yafamba. Hanzi akakondinya nerwendo acho. Kwakuzonzwa maripoti kuti aikazve. Mukomana uya paashaika same day. Akasota. Azotazika, it was a place, a city to the far north kure, more than 500 kilometers away. But ngirozi yakamu transport yemhando yetoiti chimgo. Toti teletransport ingadzichi. Yekungoti nyamu wato 1000 kilometers away. Mashiripiti zvinoitwa nengirozi. Mashiripiti maonere zvimwe zvinoitwa nengirozi. Kunyamura munhu otonzi atokure kwakadaro within a few seconds. Saka izvo mweya yetsvina manje inozvigona kumaraini. Matthew chapter 4 verengai verse 5 to 8. Mateo 4 pavhesi ya5. Yes. Zvino Dhiabhorosi akamuisa muguta dzvene, akamumisa pachiruvu chetemberi. Akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamaoko avo vachakusimudza, kuti urege kugumbusa rutsoka rwako papo. Jesu akati kwaari, kwakanyorwavo, usaidza Ishe Mwari wako. Dhiabhorosi akamuisazve pagomo refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwawo. Mukoma, handisi kuda kuti vateereri vatibvunze kuti imi live vaitofambidzana here Satani naJesu. Tinozozvidzidza mumwe musi. But panapa pari kunzi Jesu akaiswa naye pamusoro pebuilding rakareba. Pasina elevator. Pasina kana masteps ekukwira nawo. Zvekuti Satani mweya wetsvina. Amenoti wakangova nyamura sei. Ndobva vanzi futi vakakaruka vapa pamusoro pegomo refu. Within a few seconds. Yaimutakura. Yonomugadzika pachiro chetemberi. Saka kakutakura ikako mukoma. Ndokatoda kuti vanhu vazive kuti mweya yetsvina. Ndosaka muchiona kumaraini kune munhu anonzi anofamba nerusero. Maona patikuedza kutaura ka. Wandifungisa kana uchipinda mukaroika uchibva kuHarare. Right. Pakanzi welcome to Karoe. Iyo Karoe kuMashonaland West. Wabva muchinoeka uchienda kuKaribau. Ukapatarisa kana wakuzopfuura nepo. Unoona pachibhakani pacho ipapo. Pane mukamunhu kari kubhururuka kakatsika bhurumu. Okay. Ndo kachibhururuka. Kakanokanzi kamuroi. Karoi kakamuroi. But kari kubhururuka nei. Saka masimba iwayayo mweya yetsvina.
ndosaka muchiona nyaya dzimwe dzotaurika mumaraini mukoma kuti maenda kunobatsirwa vanhu havachanyanyofarira kuti kung'anga vanenge vachiti vanorapa satani anoda kuti zvigashirikeka but mwari anoramba achiti practice yeung'anga inonyangadza mwari kusotesa mwari. Saka vanhu kana vaendapo unogona kunzwa wacho ari kunzi murapi ng'anga kuti vazukuru mirai ndimhanye kunyanza ndinotora mushonga. Mune muri muchikicheni ka anongoti budei padho mukadongorera munomushaya munosara muchiuchira murimo mukunzwa zvanditaura. After 5 minutes or so obva adzoka otodzwa kuti ukamubvunza anoti ndandiri kunyanza kuMozambique. Ani mazvona ka imi maikonai kufunga kuti dzimwe nguva ari kunyepa, ari kutotaura zviri correct, but saramusi iroro pariri kuitika kumaraini mweya yetsvina patsimbidzire ngoma kuti ngirozi chiri kunzi mweya yetsvina ka ingirozi dzasatani dzaimbove ngirozi dzamwari dzakatopanduka. Saka simba dzichina riri kunyambura munhu kumumhanyisa nespidi yekuti unopotsa watadza kufema. Onai zvimwe zvinoitwa futi nemweya yetsvina. Luke 22 verse 43. Okay. Luka 22 verse 43 pa43. Ipapo mutumwa akaonekwa naye wakabva kudenga akamusimbisa. NdiJesu ari muGetsemane achinamata. Kwekunopedzisira kwacho hanzi ngirozi yakatumwa kusvika musimbisa. Right. Ngatichionai achingopedza kusimbiswa nemutumwa uyu. Vaibata Jesu vakabva vasvika vachitungamirwa naJudhasi. Pana John 18 verse 3 to 6. John 18 verse ya 3. Naizvozvo Judhasi akatora boka ravarwi navatariri vaibva kuvaprista vakuru navafarisi, akaendapo nemwenje nemazhenje nezvokurwa nazvo. Zvino Jesu zvaakanga achiziva zvose zvaifanira kumuwira, akabuda akati kwavari, munotsvaka aniko? Vakamupindura vakati, Jesu weNazareta. Jesu akati kwavari, ndini. NaJudhasi wakamupandukira wakanga amirevo navo. Zvino wakati areva kwavari achiti ndini, vakasudurukira shure vakawira pasi. Nyaya iyoyi mukoma vachidonha vachiedza kumusunga. Ndoda kuti tizonzwa rwiyo, but ndoda kuti tizonzwa rwiyo ndambokuverengerai bhuku riri panapa. Rinonzi The Desire of Ages. Bhuku iri ikomendari inotsanangura bhuku raMateo, raMarko, raRuka neraJohn. Life yese yaJesu zvaiitika riya. Bhuku iro rinonzi Desire of Ages ikomendari rakanyorwa nemunhu anonzi Ellen G. White. Munogona kuritsvaga. Ndikuerenga papage 694 ichitsanangura kuti pavakadonha varume avanzi ndini chii chakaitika. Mukaona pane chirungu chakaoma munoisa mushona, but ndaona kunge chakareruka. Iri kuti, standing in advance of his disciples he said, whom seek you? They answered, Jesus of Nazareth. Jesus replied, I am he. As these words were spoken, the angel who had lately ministered to Jesus moved between him and the mob. A divine light illuminated the Savior's face, and a dove-like form overshadowed him. In the presence of this divine glory, the murderous throng could not stand for a moment. They staggered back. Priests, elders, soldiers, and even Judas fell as dead men to the ground. Saka mutumwa angauya kuzomusimbisa ndiye akanomira pakati paJesu neboka iri. Yes. Rina Judas. Right. Saka amira kubwinya kwakauya pana Jesu ndo kwakavawisira pasi. Ndobva vadonha vese zvakonzerwa nemutumwa waMwari uyu. Mirai tinzwe rwiyo. Toda kusvikosimudzira papfungwa iyoyi yekudonha kwevarume ava vaida kusunga Jesu.
mweya yetsvina part 6 ndo hurukuro yedu. Jesu paanga ari kunamata ngirozi yauya ikamusimbisa, but soon after vaida kumusunga vakabva vapinda. Saka maybe for out of interest yakangoti handingangodzokera. Ndobva yauda kuonawo chii chiri kuitika, because ngirozi kuna Kristu dzinoona mambo wadzo, ndikomanda wadzo. Saka vaya pavakasvika yakada kunge kudzivirira, yakanomira pakati pavo ida kuonawo zvii zviri kuitika, but glori yayo iyoyo yabwinya pana Jesu yakadonedza vanhu. Saka kumaraini mukoma kune vanhu vari kudona. Ndopatiri ipapo vanhu vari kudona mukoma, zvekutoti mumwe mwana wechikoroka anongonzi paanongosvika muklasi bedzi, paanongoona ana nhingi anobva adona. Mumwe anodona yanguva yemaexams. Saka pazviri kuitika kumaraini manje, vanhu havasi kuziva matraps esaya, kuti masaramusi minana iyoyo Satani anoiita, but iine kunyepa. Ndoda kuti muone kunyepa kwacho kwainoita. Anongonzi kubvira paakachinjwa mudhomu maairara anodona. Saka munozva kuti Satani anozva kuti muchakonguluda kuti vamwe vasikana vari mudhomu imomo masatanists. Ameno kana hamusati vambokadzwereka language kunzi dhomu raari iroro rakatoipa, I think chikoro ichocho chinoda kutombonoti tinoita church service. Inenge iri ngori ngirozi mweya wetsvina. Unoita ine way wekungozva kuti ndikaitira kuti adonhere kwakati, muchafunga kuti zvakati. Saka mweya wetsvina unogona kutozizva kuti ndikamudonhedzera kuchechi, muchafunga kuti profeti vane simba. Uri mweya wetsvina uri kungodonhedza. Akadonhedzerwa kumba, muchafunga kuti no. Dzimwe nguva munozva kuti anongoita kuti udonhe panongouya tete pese. Kuitira kuti mubatanidze kurwara kwemwana nekuvepo kwatete. Mweya yetsvina part 6 ngatingwarirei. Mweya yetsvina inozvita. Patoda kupedzisira tiri mukoma, todaidza kupindura nyaya yemaspiritual husbands. Vara iroro harisi mubhaibheri, but ndo zviri kutaurika kumaraini. Vanhu vanenge vachirevei vakati spiritual husband. Zvekuti vanorarwa navo nevanhu vemasaramusi. Yes. Vanouya kuhope, munhu wacho haasi munhu anotobatika. Right. Iye anotozvinzwa kuti pane zviri kuitika. Yes. Then dzimwe nguva inotaurwa nezita iroro, but pane rimwe rekuti ko varume vanoshina vachiita zvimwe chete. Pane vara rinotaurika mumaraini. Zviya zvemubobo. Zvinonzi mubobobo. Saka toda kuedza kuti tione kuti pfungwa yacho yakarerekera kupi. Chii chinenge chichiitika. Endai pana vaKorindo vechipiri chapter 12. Nyatsoerengai verse 1 kusvika paverse 8. 2 vaKorinde 12 kubva paverse 1. Ndinofanira hangu kuzvirumbidza kunyange zvisina kunaka, asi ndichasvika pazviratidzo nezvakazarurwa zvacho. Ndinoziva munhu uri muna Kristu ava makore ane 14 apfuura. Kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwomuviri handizivi, Mwari unoziva. Munhu wakadai wakakwidzwa kudenga rechitatu. Uye ndinoziva munhu wakadai, kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwomuviri handizivi, Mwari unoziva, kuti wakakwidzwa muparadhiso, akanzwa mashoko asingagoni kutaurwa, asina kutenderwa munhu kuti aareve. Pamusoro pomunhu wakadai ndichazvirumbidza, asi pamusoro pangu handingazvirumbidzi, asi pamusoro poutera hwangu bedzi. Nokuti kana ndichida kuzvirumbidza, handingavi benzi, nokuti ndichareva zvamazvokwadi. Asi ndinorega hangu, kuti kurege kuva nomunhu ungati ndiri mukuru kune zvaakaona kana zvaakanzwa kwandiri. Zvino kuti ini ndirege kunyanya kuzvikudza nokuda kwoukuru kwazvo hwezvandakazarurirwa, ndakapiwa munzwa munyama yangu, nhume yaSatani, andirove kuti ndirege kunyanya kuzvikudza. Pamusoro pechinhu ichi ndakakumbira Ishe zvikuru katatu kuti chibve kwandiri. Right. Paul ari kutsanangura experience yake, ndiye ari kutsanangura zvekuoneswa paradhiso, denga rechitatu. Right. But pandiri kuda mukoma, muri kunzwa here kuti ari kuramba achiti kana zvakaitwa munyama kana mumweya handizive. But chaari shuwa ndechekuti ndakaratidzwa paradhiso.
but haasi kuzonda ndanyatsoenda here kuti ndakatakurwa ndikaenda muparadhisi here. Saka muchaona kuti vanhu vanotaura kuti pane munhu anondirara usiku kumba, anogona kutadza kutsanangura kuti munhu chaiye here, kuti ndeinchirota here, but chokwadi chiripo ndechekuti zvine zvaitika. Alright. Apa zvaiitwa nemweya waMwari, ingirozi dzaMwari dzakatakura Pauro. Saka mweya yetsvina inozviita kuti unopinda muexperience iri real, but inogona kutadza kutsanangurika. Pane chatoitika because vanotosangana nazvo ukavabvunza, unotonzwa iti kuseni unotoona pamiri pangu kuti ndaitwa mukadzi. Saka zvine zvatoitika. Because munoziva kuti sei ndima ichibatsira. Because paunokurukura nyaya idzi, kuti mune matonyatsomuone here kuti ndiningi, anotokuudzai kuti chete hamuzoudze vanhu here, ndiri kuitwa mudzimai nabamunini, ndiri kuitwa mudzimai nasekuru, vanouya usiku every time. Ko munodii kuskrima kana kuvasundidzira uko? Unonzwa handikwanise kuzviita pastor, hazvikwanike. Woti muri kutaura zvinonyatsoitika here kuti mairota. Inenge itori a real event, hakusi kurota, but haitsanangurika. I mean, ndikustruggle. Zviri kubuda patiri kudzidza kuti mweya wakaipa unogona kuuya sematakuriro awakaita Pauro kuenda naye kuparadhisi. Iye achinyatsoona kuti pane zviri kuitika, oti handizivi kuti kurota here kana kuti ndakaenda. Saka mweya wakaipa unogonawo kuuya kuhope kwamai avo vakarara, potoita zvinoitika. Ivo vanonzwa kuti pane zviri kuitika, asi pamwe pacho vanotadza kuona kuti kurota here kana kuti zvakatoitika. Ari kuzviita mweya wakaipa. Vamwe vaya vanoshinwa vanogona zvakare kushinwa. Mukushinwa kwavo simba rinenge richishanda ndere mweya wakaipa. Vaya vanonzi vanoita zvekushereketa nevakadzi vevanhu, iye ari kwaari. Chiri kuita kuti zvidaro chinokonekta kwaari iye neuyo waari kuita naye mweya wakaipa. Ende takanzwa kuti mweya yakaipa ine simba rekusvikokuratidza pikicha yemunhu. Toda kuuya ipapo ndopandanchiti masaramusa aka akawedzerwa nekunyepa. Pane danger mai, pane danger. But ngazvijeke kuti hanzvadzi yangu kana kuti mainini tete, zviri kuitika kwamuri kana zviri izvo zviri kubuda izvi, mweya yetsvina iri kushanda pamuri. Ndochekutanga choda kubatwa. Endai kuna 1 Samuel kuya mkongo, verse 28, chapter 28, verse 11 ne13 to 14. Samuel wokutanga 28 pavhesi ya11. Zvino mukadzi akati, ndokukwidzira aniko? Akati, ndikwidzire Samuel. Verse 13 na 14. Verse 13. Mambo akati kwaari, usatyako, asi unooneiko? Mukadzi akati kuna Sauro, ndinoona mudzimu unokwira uchibuda panyika. Akati kwaari, wakadiniko? Akati, kuno mutana unokwira akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Samuel. Akakotamira pasi nechiso chake akanamata kwaari. Saka panapa mambo Sauro vakaratidzwa picture yemuprofita Samuel. Haazi Samuel akauya. Samuel anga afa, munhu waMwari. But munhu waMwari iye picture yake iri kun'anga. Saka zvinoita mweya yetsvina pamasaramusi ekuti munhu ari kuitwa mukadzi nemweya yetsvina. Mweya wetsvina iwoyo unogona kukuratidza image inogona kuva iri correct kana yekunyepa. Unogona kutoratidzwa hama yako kana vamwe baba vemumaraini. Handitika? Iwo wotoita shungu kuti asi shuwa here vari kundidarirei. Izvi ipicture yekunyepa yauyiswa, because hazvinganetse Satani kutora picture yababa vemuraini kana yakawisa picture yemuprofita Samuel. Aive muprofita waMwari chaiye, picture yake yakazvuzvurudzwa kuuyiswa kun'anga. Saka Satani haatadze kuzvuzvurudza picture yevamwe baba vemuraini vouya, asi mweya wetsvina unenge uchiita munhu bonde. Patsimbidzirei mukoma ipapa kuti dzimwe nguva anenge aritoriwo munhu ari kushereketawo futi picture yake yo munhu uyu kana chinzi munhu ari kushereketa iye anenge akatogarwawo nemweya wakaipa. Zvekuti ari kumudariso ndi Satani. Kana kuti mweya wakaipa unouya iwo asi wopfeka picture yemunhu uyo kuitira bedzi kuti akudhumanisei
muwengane. And effect yazvo kumaraini, remember tiri kumaraini mukoma, Right. mukukurukura kwandinoita nevamwe vanenge vaita confide in me, kazhinji kacho zvine effect kumarriage. Munhu wacho anonzwa ine mweya yetsvina unozonzwa kuti pastor panozoya murume wangu chaiye, ende murume wangu ari kutozviona, marriage yangu yakutoparara, marriage yangu yakutoparara, pastor ndibatsirei. Ende hanzi dzimwe nguva murume wangu pane paanotonditi kwaedza iwe ungochita bonde nani usiku, pastor ndiri kuzeza ndo. Saka muchaona patiri kuti kumaraini payaka hatisi kungonakidzwa nekudzidza nyaya idzika kuti tungoti mamaona Satani zvaanoita zviri kutoisa effect kumaraini. Kune michato iri kuparara unoziva Kastonika, waita hako zvidzidzo izvi zviri kuburitsa pachena kuti ari kuzviita mweya yakaipa. Yes. Ende kune vanhu vari kutozviexperience. Yes. Sekusangana kwatinoita navo. Asi nekuda kwenguvaka taakutokumbira kuti paite chimwe chidzidzo chinochibatsira vanhu manje kuti wobuda sei mazviri. But ndoda kusiya ndava paassurance Alright. kuti mweya yetsvina kuuya ichita munhu bonde kana kuti zvemubobobo, murume arukwa achishereketa achidaro, mweya yetsvina inenge yatouya pamunhu yasiyana nepataura Pauro paya. Mazoona kuti Pauro aive nerimwe dambudziko rephysical. Vadzidzi vebhaibheri vanoti ameno zvaita maziso ake, ndowaari kuti ndakapiwa nhume yaSatani, munzwa munyama. Ari kubvuma futi kuti maziso angu kurwadza kwaanoita ndiSatani. Handitika. Saka pane mhando mbiri kuti Satani anogona kukonzera humwe urwere hwekutoti Mwari kana akatarisa anogona kutoona kuti Satani idzenga, ari kufunga kuti uchadai, manje ndoda kukubatsira nedambudziko iroro. But iyi nyaya yekuti unoitwa mukadzi nemweya yetsvina handiyo iri kunzi naPauro ndichagara hangu nedambudziko iroro Mwari azvitendera. Mwari haatendere zvinhu zvakadaro. Patsanurai mukoma kuti pane chinhu chinogona kunamatira munhu asi chatokonzerwa naSatani. Mwari osiya chakadaro, kwete kuti Mwari ane ukama naSatani, but anotosiya chakadaro achiona kuti nedambudziko iri pane benefit kakubatsirika kaunoita kuti uponeswe. Koita chinoitwa naSatani chekuti Mwari haatolerate. Distinction itoda kupa vateereri vedu phone number. Zviri kubuda zvakadai. Satani anogona kukonzera kurwadziwa panyama. Pane chiri kurwadza chaiswa munyama yako naSatani. Ichocho Mwari anogona kutendera kuti ugare nacho. Asi kuuya kwaSatani achiita minana iyi yekukutakura kunokuisa kune imwe nzvimbo yekurarwa newe, izvozvo hazvifaniri kuti tigare nazvo. Very good. Saka tinoda kutsvaka muzvidzidzo zvinoteera kuti toita sei kubva, because kudaroka kurarama muukama nemweya yakaipa. Hazvidi kuti pamusha pangodzi mwanaye tinotozomona akumunda uko anongobuda usiku, tomubvunza kuti wabuda nepaite takakiya, mungoti tatojaira ndo zvaanoita. Izvozvo hazvijairirwi. Toda kuti hurukuro dzinoteera dzitibatsire kumaraini, tigare tiri free, tiri vana vaMwari vakachena. Shandisai phone number idzi kuti mugopinda pamaWhatsApp groups atinotumira zvidzidzo. Share nesu even mama experience amuri kusangana nawo ari kuratidza kuti mweya yetsvina iri kubata kumaraini, iri kubata kumhuri dzenyu. Shandisai phone number idzi 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Ngatisanganei pachirongwa chino, the second coming of Christ. Tungamire se mwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara
tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yashika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwimoti inokutungamira